nyaya yatiri kunzwa yaBlessed Mhlanga seumwe activist wedu futi ari kufaita nokucontributa munhingiri yedu mustruggle yedu yatinayo. Izvezvi tiri kuona kuti hwakabudisiwa asi haasi kubudiswa pane zvashota, kureva kuti vanogona kuda kumupa poison kuti achibuda zvingonopera ikoko, nokuti unotoshayiwa kuti chavakamusungira chaicho chii. Chavakamusungira haana mhosva yakaita, just basa rake rakadzidzira kuinterview, haana kuramba kuinterview chero varakashi. Saka ivo vakazvipa simba kuti tokwanisa kuita zvatinoda. Saka isu tachikumbira kuti zviri kuitika izvi zviri kutirangaridza kuti isu sepati yedu yavo Geza, seGeza Revolution yedu isusu, tiri kutodzidza chimwe chinhu, kuti panofanira kutova nekomiti iri strong yakatosikwa yakarongwa. Komiti panofanira kuva even nefinancial wallet yedu. Zvinofanira kutogarirwa pasi vaGeza nevamwe vose vari kumberi kwedu, kuti paite chikwama tichikanda mari zvishoma nezvishoma, kuitira kuti kana paine wasungwa seizvozvi zvakaitwa Blessed Mhlanga, tinofanira kuva nemalawyers edu futi, tinofanira kuva nevanotimirira zvakare futi. Tarisai izvozvi, nyoka yamabhunu uri nani hake uri muno muSouth Africa, justice yemuno iri nani. Saka ave aenda kuZimbabwe kana vakambotambudza Blessed Mhlanga seizvezvi asina mhosva, kuzoti uyo wavari kuti ndiye une mhosva huru kwavari, toona kuti chero kutobuda chako chako haangabudi. Saka isusu tachida kuti paitwe komiti tinofanira kuva nemalawyers edu. Hatifaniri kutora zvinhu sezvinhu zvinongoitwa sanhasi mangwana zvoparara. Tarisai vana Julius Malema vanotova nemalawyer avo, vanotomanya-manya kana zvinhu zvatoipa kudai so. Panoda malawyers vachipinza malawyer. Iyi revolution yedu ndio ichatonga nyika yedu yeZimbabwe. Saka masoja edu akaita sana Blessed ari kutambura kudai so, panofanira kutoti tisasiyana tichita vanhu vachitambura kudai so, nekuti ezvo vachiti pane chipepa chakashota nhamba, hatichazivi kuti vane zvipi zvavari kufunga zvavari kuda kuita, sezvo tichizwa kuti masatanism, vane chisatanist chavo chavanoita kwatiri isu. Saka tachiti isu vanhu veZimbabwe chiitai kuti tikwanise kuti tibatane, murambe muchiisa mupfungwa kuti komiti inofanira kuvapo. Tiri kutoudza vaGeza kuti ngazvirongwe, vanhu vaiti vachikandirawo zvimari zvima10 zvimadola zvimachi zvinogara zviriko kuchikwama, kuti kana pane chaitika, kana kuri kune koda kuhaiwa mabhazi, vanhu vanoungana vachinogwira blessing chero from South Africa, chero from wherever. Ndoroti zvichaitika kuno umwe asiri Blessed futi blessing, umwevo zvake. Tose tunosvika takawanda, tiri group takawanda, kana achitiurayiwo tiuraye tose takadaro, zviri nani. Nekuti vaGeza kutaura chokwadi haikona kudzokera mashure, negrupu rose ravaGeza musadzokera mashure. Ndoreva kuti nyika yedu inofanira kuuya, inofanira kudzoka bheki kuno kwatiri, inofanira kudzoka bheki kwatiri. Tifananewo nedzimwe nyika, toda kuputsa chigovernment chaMnangagwa chinotenda in one party state. Tarisai wauraya Chamisa Spat, yangu wa ZANU-PF yoga yoga. Zvino tiri kukumbira kuti vaGeza tichita zvinhu izvi mugare vakaisa mupfungwa zvinhu izvi. Masoja edu ose ari kutambudziwa sana Blessed, sana nyoka yamabhunu nevamwe ava, vana Comrade Chivero navamwe vose ava, vanhu vanofanira kutobata makonazi ose murevolution yedu kana atakupinda munyika itsva. Ndiri kureva kuti
maprovince edu atinawo ari 10 tiri kutofana kutaura kuti vanhu vagare vanazvo mupfungwa kuti maprovince edu ari 10 akadaro mugavhmendi yedu yatiri kupinda achakamurwa oita 10 province imwe neimwe inofanira kuva neparliament nemupremier wayo necabinet zviri kuno kuSouth Africa nekune dzimwe nyika kuna naAmerica kunofanira kutanga kuva nemaprovincial parliament necabinet yemuprovince imomo kuitira kuprotecta zvinhu cherwa zvedu kuti vakuru vanogobva kunational vachingolopindikanya kwose kwavanoda vanofanira kumisiwa. Mapremier anofanira kuchengetedza maprovince. Kana achengetedza maprovince anofanira kuitira vanhu veprovince iyoyo kuti province iyoyo inofanira kuti ichengetedzwe upfumi huriko ndio inenge ichitungamira. Kureva kuti president haachakwanisi kuwana simba rongonopindikanya mese muna premier. Request yatiri kuisa kuna Vageza, maactivist edu ose anofanira ari kutambudzikira nyika anofanira kuiswa maprovince imomo akachengetedza one party neparliament imwe izvi vanongoita zvavanoda. Saka tiri kuti utungamiri hwedu hwose hunofanira kuiswa maprovince obatwa, hakusina umbavha hunoitika. Mapremier aiwa achakwikwidzana kuti umwe neumwe ane province yake uchaita zvaanoda zvinoita kuti aite makwikwi neumwe. Zviri kuitika kuSouth Africa makwikwi. Utongi unoda vanhu vachikwikwidzana mumwe achisumudza province yake achitengesa chero matombo chaiwo, mumwe achiita chii, mumwe achiita gold. Ndoreva kuti matombo okugaya okuvaka, vamwe vanoita gold, kunowanikwa gold, uku kunowanikwa miti yemugumtree. Ndoti ndezvimwe zvinhu zvinoita kuti ikonomi yedu isumuke. Saka hatidi kuti tikatora nyika yedu tongoita zvimwe chete izvozvi zvakanga zvichiitwa nanhingiri tongodzosera sezvazvazviri. Panofanira kuva nechange yematongero kana kuti matungamiriro atinoita nyika. Vanhu vedu maprovincial premier ndiwo anenge achiziva kuti vanhu vedu vanodei, vanhu vedu vanorarama sei. Kuno tinokwanisa kuita chii kuti vanhu vedu vararame. Hakuna ngoita utungamiriro unonga ihwo uri 1 hwakadaro. Ndiudze kuti Mnangagwa kana asingachozivi kuti chitima chichiri kufamba, asingachazivi kuti mastadium ari kushanda, hanomozviona zvakatomwandira. Saka zvinhu zvimwe zvinofanira kutoitwa. Haatozivi dzimwe nzvimbo dziri muZimbabwe. Asi dei kwauchi kwakaiswa member dzakaita sena Vageza vari kwavo vari mapremier, vana comrade Nokusibe vari kwavo, vana Simba Makono vari kwavo, kwana Mutare kuya vachitungamira iko kuya seprovince yavo, vane parliament yavo vanoronga vari koko. Chero government hayo ine national parliament, asi havane maprovincial parliament avo avanenge vanawo. Tingadai zvichitozva kuti Mnangagwa sezvo achingoziva zvaanoziva izvozvi, zvingadai zvimwe zvinhu rimwe basa richitoitwa namapremier, ingadai zvino ikonomi yedu yakasumuka. Saka toda kuisa chisystem chaMugabe ichochi chokuti one party state icho chofanira kutova ndo chinhu chokutanga. Ndo utori muvengi wedu mukuru woyu wawisa nyika. Haungatungamiri nyika as a chief uri 1, hauchatombozivi kana kuti Zimbabwe inogumira kupi. Bellbridge yanongoziva ngopinda pabhodha ipo paya, hakuna kwaanoziva mukati imomuya. Nyika yedu yakakura, nyika yedu ine zvakawanda zvinogona kuita kuti nyika imuke. Asi nekuda kwekukara umbimbi ndoga kuti ndini ndinoona ndichaita ndini, mirira ini ndichavu yako, zvofanira kutofa zvinhu zvakaita seizvozvi. Saka tirangarire comrade vedu ava, comrade Blessed vabude, tichengetedzane. Tine chekuita, iwe neni tine basa rokuita muZimbabwe. Tichengetedzane, musakangamwa kuti kune demonstration yedu, musaikangamwa. Saka ndiri kuti varikoko kuna Blessed kuZimbabwe, itaiwo plan munomuona muite zvamungaita mangwana. I'm telling you kuti pane chimwe chinogona kuitika. Pamwe varikuda kubatanidza nezvanyoka yemapo amene zvavari kuplana ikoko. Saka tachikumbira kuti zvinhu zvandataura izvi vanhu vazvione, vazvidecide, vaone kuti tingazviita sei. Maita henyu tatenda.